Une mwana wakanengo anorapa zvine umari kanengo oyorapa vana kanengo. Mukuru. Muridani. Makadii zvenyu zvekare. Ndufuna kuti munyamare mese muchiti dzi. Nduda kuti munyarare munyatsoteerera nzeve dzenyu. Nkhani ndipo pano yoipa manje. Pane nyaya iri pano asi nyaya iyi yakashata. Inchisa kumva, inchisa kurera. Nyaya inotyisa kutaura, inotyisa. Mukumvesesa? Kunzwa zvekare. Mazvinzwa? Iwe musikana zina wangu chitowani wewe. Zvanzi musikana zita lako unonzani? Ndonzi Rumbidzai Hakurevi. Ngani yako njachani? Nyaya yako ndeyeyi uchitaurira ruzhinji. Kura tizware fefi. Taura. Nyaya yangu ndeye satanism ndakajoiniswa satanism nambuya vangu. Ndiri mwana mudiki. Ndine 4 years. Leva tibve. Taura tinzwi. Saka ndajoinidzwa satanism vakaita zva zvokunditemera nyora dzeuroyi nemanjuzu. Vanditemera nyora bva vandibikira doro rekuti inini rekundigadza mweya yesatanism. Saka vaitoti vapedza izvozvo vaitoti vaitoenda neni kurwizi votondipa mushonga vamutondipa kuti itsenga mushonga uyu topinda mudziva rataipinda ranga riri dziva raambuya vangu tototanga kutora mishonga totanga kuteya nheyo vanhu vaingotorwa murwizi imomo saka vaitoti usiku vaindimutsa vaenda neni kunoroya votosvika votovhura guva tototanga kutora nyama yevanhu tichidya nyama yevanhu tiri kumushonga saka ana baba vangu inini vachienda kuuk vakatouya baba vangu bva vatopiwa mishonga iya yakabva kuuk namukoma vavo saka vakabva vatopomba neni vakaita zvezvokurara neni nemushonga ndandiri mwana mudiki ndine 5 years zvemushonga zviya zvokuita chipini nababa bva vakwira ndege bva vaenda kuuk saka baba pavakaenda kuuk vakabva varambana namai vangu nekuti mai vangu nemidzimu yavo yavo zvakaramba kupindirana nesatanism iri mushonga saka ndakabva ndatorwa naamai vatanga kunamata kumasowe bva taitanga kuenda kumasowe bva ndabatsirwa bva zvatsipikwa bva zvaita nani saka pakauyawo umwe muprofita akauya aizviti iye muprofita aibva kusouth africa auya muprofita uya wabva anditi uda kuroorwa nemupostori handabvuma akati ah, ini ndoda kuroorwa nemupostori saka akabva andiyananisa nemudare wake Pandatanga kudana nemudare uyu tichifambidzana kusvika pakuzonditizisa kuenda kusouth. Ndasvika kusouth muprofita uyu akandiudza akanditi iwewe uri wangu ndakakupiwa nehama dzako ambuya vako ana baba vako vese vanditi ndiite zvandinoda inini pauri. Ndiye takabva tapomba tese paandibvisa umhandara taendeswa pasi pemvura kusouth ikoko aitoita zvesatanism achizviti ndiri muprofita but achipfeka chigemenzi achizviti ndiri muprofita Saka akabva aenda neni pasi pemvura akatanga kufamba vandanona hama dzangu but atochatiswa pasi pemvura chichonzi ndiye murume wangu uya uya mudare wanga ndipo yanga aringori chitoyi chekungoshandiswa sekuti kuno kuzimbabwe vanotoziva kuti ini ndakaroorwa nauyu but murume wangu chaiye chaive anozikanwa nehama anga ari adhimaya muprofita saka zvadaro tichifamba naadhimaya saka zvakatonzi tsanangura timane mafoni enyu Mwachidadani? Vata vata vataenda pasi pe tatoenda chitonoona na Queen Shiba chitoona Queen Shiba ndo vaitofamba nesu vachitoti zvonzvo eh, ndo vanhu vari kuenda kuZimbabwe ava vachanorwisa vachanoita ndingati kurwisa vanhu vanonamata saka zvadaro taenda ikoko takabva taronga kuuraya mwana weavo bwera pafupi sederai padhuze amai munin'ina waadhimaya wacho makamuuraya tani makamuuraya sei mwana takatoenda pasi pemvura tibva tapiwa nyanga yandakapiwa nenyengerekezi hombe yekuchingiridza ropa saka ta ndapiwa izvo takatonzi endai chimunobaya kuti ari kuramba kuterera zvandoda inini anongoterera vabereki uye anga asiri musatanist munhu uya uya aiva nemwoyo woumunhu chaiwo saka zvadaro takabva taenda kumba kwake kwaironja negirlfriend rake uchetombo tasvika ikoko aitobikira mwana wegirlfriend rake chikafu saka i ndakatonzi ah, chibaya saka ndakabayira mukutya kuya kuya tatitori four takati iye admire mukadzi wake brenda girlfriend remukomana uyo anga asiri mukadzi wemupa neni wechifour. Bvatasvika bvatonditi ah chibaya. Saka ini ndakabayira mukutya, munhu bvatanga kuchema kuti yo wee ndabayiwa. Saka inini admire yakabva ati aiwa una kunyatsobaya baya zvekuti munhu anotofa. Vandamubaya bvadonhera pasi bvafa. Zvadaro bvatachingidzira ropa rake, bvataiye bvatarimwa, bvatatora nyama yake bvatatanga kudya. Bvatasiya tanzi isai mhepo yekuti mai ava vanotukwa nevanhu panhamo kunzi ndimauraya ndimauraya. Saka takasiya tadii tamwaya mhepo iyoyo. Bvatabva bvatadzokera kusouth. Tadzokera kusouth kuya ndakatonzi gamba rangu ratoita watosimba zvawatoita izvozvi zvawatosimba. Handei tinotora zvimwe zvombo zvokuti udi urwise family yese, baba vake nehanzvadzi dzake naamai ava. Nandakatouya ndito nemission yekunzi ndirwise amai ava. Saka kuuya kwandakaita ndakasvikoroverera zvipikiri pamusikana. Bwera pafupi we. Swadera padhuze. Bwera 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 bwera. Mozvi kuchidzika kunja. Ndaroverera ndakatonzi Mina ipapo hapo. Ndakatonzi zvozvo kuti asatombofa akapora, toda kutoti because anga akarwadziwa kuti musikana wega aizvishandira, aizviitira zvinhu zvake, haana chaaibata, aiita zvinhu zviya zvakanaka kudi kuvabereki. Saka uyu zvaimurwadza, aida kuti chipo china uyu chekushandira vabereki ka chichengete iye ega adzimai wacho. Saka pandakauya kunoku ndakabva ndatorana nekamwana kemufi wandakauraya uya, pandatotanga kutodya nyama nako kamwana kaya kaya. Saka mwana akabva ataura kuti inini ndaidi ndadya nyama ndina rumbi. Saka zvadaro bva ndatanga kurohwa nemufuyi akabva apfuka, because kuita kwatanga takaita takati anomuka chikwambo chekuti iye adzimai anoprofitisa nacho pamasika. Saka uye nemudzimu yake nekuda kuti munhu chaiye zvakabva zvaramba. Ndiri pamba ndakatogara ndakatotsirwa namai vangu kuti zvauri kuita izvi hazviite izvi, ukona mwana wevanhu zvauri kumutora uchimuitisa. Vakatanga kurohwa nemufu, vakatanga kundirova achinditi zvonzi handidi zvokukanganisirwa vana vangu, handidi zvokukanganisirwa mhuri yangu. Vauya vanditi wakandiurayirei, ndakanga ndakutadzirei? Inini handina ukama newe, handina chandakakutadzira chekuti ungasvika pakundiparadza. Saka akabva atanga kundirova, andirova vanditi famba uchitaura uchipupura kuvanhu vese zvese zvawakandiita, maurayiro awakandiita iwe namukoma vangu negirlfriend rangu namaiguru vangu, kureva mukadzi wemukoma anoreva adhimaya wainzi kureva mukadzi wachona. Vandatanga kufamba marodrede yese ndichitaura mese, anga ari DJ, resident DJ uye anoridza mabhawa anozikanwa nevanhu, zvekutoti pese paaienda ndakafamba ndichitaura chiti veduwe ndakauraya ndakauraya munhu wavaridzi. Ndikataurira amai ava, ndikaenda kumba kwandikasvikota ndati veduwe ndakauraya, asi ndanga ndina adhimaya ningi naningi, tatiri tese. Vakati isusu hatizivi kuti ari kudei munhu wakakanganisa, chingoita zvaari kudii zvaari kuda. Ndopandakatanga kufamba ndichitaura, vana mai vachona bva vazvigamuchira. Iwe muzukuru, uda tichitetana nkhani yako saka makukana tizvifambise sei panyaya yako muzukuru? Uleweka bwino bwino, taura zvinobva pasi pemwoyo wako. Kuna nzana mukati mumwe mpita zvakunamata mwe, nekuti kune vamwe vari mukati vanoita zvekunamata achiita satanism, vachiita satanism. Ife timaibuda padeche tiri mzimu basi. Isusu tinobuda pachena kuti tiri vadzimu, hatinamize vantu, hatinyepere vanhu, hatimwe mwembo muropa, hatinwe ropa. Koimi mapostori muchiita tani? Koimi mapostori muri kuita sei? Reva ndibve uko. Taurai tinzwe nyaya iyi. Panana mhinduro? Pana ane mhinduro here? Inini mhinduro ndinayo. Bwino yombonyamala uchakupasa mhinduro. Kuna vamwe vantu vanoti tiwamba chita zvagura vantu mafara lero makumana nacho ka. Kune vamwe vanhu vakateedza machanel asekuru vanenge vachisekuru vari kutenga vanhu. Izvo ka izvo. Nhasi masangana nazvo. Makumana nazvo. Masangana nazvo ka izvi. Munochiti tani? Munozviti kudii zviri pachena kudai? Ane mubvunzo kune musikana uyu. Ane mubvunzo ngaaleve. Zvanzi vane mubvunzo kune musikana uyu. Uyu akudya vantu ko. Nekuti musikana ari kumwa ropa, ari kudya nyama yevanhu. Pane mubvunzo pomwe ndibvunzembo. Pane mumwe mubvunzo wada kubvunza zvekare. Tani masatanism achingobuda tsvuku atsvuku basi. Hanzi kwasai masatanism aese akangorurama kudai. Rosa ari kuboni. Rosi aripi? Ngauye pedyo. Mira yapindure ipapo. Mira yapindure ipapo. Iwe mubvunzo wekubvunza kuti tani vanhu vatsvukutsvuku mudanakanaka mazvo. Zvanzi kosei vanhu vakatsvuka vakarurama ndovanosanganidzana nenyei. Ndingati satanism inogadzira vanhu. Bwino. Handiti? Revesa. Munhu obva anaka zvezvokunaka zvezvekuti bva atsvuka kuita kunga murungu wonaka nekuti tika akashandisa munhu akashata mutambiri haadiwi nevarume. Ivava vakanaka vachona ndo vanoshandiswa kupinda. Saka vakashata wakumburi safe. Iwe kubva. Rosa ari kubone ngabwere apa. Ngabwere ndini. Ngauya kuna kushedzwa nasekuru. Kana washedzwa huya. Iwe wati muchita tani? Zvanzi dzokorora futi mashoko ako kuti sei satanism ichisangana nevanhu vakadaro. Satanism inoda vakadzi vakanaka, inoumba vakadzi vayo kuti vadiwe. Iwe munyamana ndibve. Mukumva chani chakuri apa. Reva pomwe. Hanzi dzokorora Rumbi. Ndiri kuti satanism inoda vakadzi vakanaka, inoumba vakadzi kuti mukadzi akafamba aka haumbomurambi kana kuti kudi iwe ndiwe unomuchiva. Satanism inoda zvinhu zvakanaka, inozviadvertisa nezvinhu zvakanaka. Wana chimunyangare? Zvanzi kwana Shatrisha. Palibe kudiwa. Vanhu vakashata havadiwe here? Vanhu vakashata havatodiwe nekuti havana business. Apa Rosa ari kuponi ngabwere. Wewe Rosi. Zvanzi swedera padhuze nasekuru. Yangana pomwe musikana. Bwera nomute problem kuchochani. Swedera padhuze usatye. Junior. Iwe apa mkundiwa apa. Apa. Zvanzi apa unokundwa apa Rosa. Uya uya zvaka zvina mara. Zvanzi nekuti uyu ndakamubatsira zvake zvakapera. Yangana napa. Tarisai apa. Pana akashata popa. Pana akashata here? Kuna vamwe kuti afune popa asikana. Kune vamwe vari kutovada asikana. Vangasa kwafuna. Vangani vari kuda asikana? Simudza boko iwe ndikutandise. Simudza boko ndikubatsire musikana wako. Gono ndokufuna? Pana ndatomona ndatete vakoma. Ukufuna pawira. Ukuda upa. Iye mhenya ichiri kutsvuka kai. Uyu. Ndokufuna? Ndiyo ndandafuna asi handichafuna saka. Iwe. Muzukuru. Wamuyangana mwanzako. Wamutarisa umwe wako. Uyu akabwera pano vachibonera mbona yesatanist. Uyu akauya pano achinetseka nesatanism. Asangamutandisa pano. Asi ndakamubatsira pano. Zvakapera. Bvunzembo kuti chani kuti bvunzembo mukona mafara bvunza. Mubvunze kana iwe une mashoko bvunza musikana kuti wakabatsirwa sei. Wakabatsirwa sei? Revesa. Taurisa. Ngoya panapa nangotaura nhau yangu zvanga iri dambudziko rangu randaisangana naro. Sekuru kati awa muzukuru sezvauya nedambudziko rako kunoku uchichema uchemawo naro. Muzukuru ukwanisa kukubatsirawo. Pekutanga unangoti una zvinoita kungazviiti because tafamba kukawanda zvichirambawo. Asiwo panapawo ndipo pangoperera dambudziko rangu. Manja uko. Kuna vantu ambaramba manje kuti kulibe kulibe zvinhu. Kune vanhu vanenge vachiramba kuti hakuna satanism. Unoona tani? Muri kuzviona sei? Reva ndibve. Taurai tinzwe. Vana mafara. Vane mashoko. Iwe mazi maiteya chano vantu kuti vakanopata nkove mure. Zvanzi mumvura maiteya sei vanhu kuteya riva rekuti kana vanhu vapinda mumvura anozowira mumvura. Taitoteya negirazi pamusoro pemvura nambuya vangu. Munhu anogona kuvarairwa akatarisa mvura handiti. Dzimwe dzacho Uchidumukira mazi mumu. Wawira mumvura. Obva hatobudi zvachose kana simba rekutobuda habudi. Koita imwe mushonga wataizorera paruware wekuti munhu akatsika kana pari pasaidi peningi pedziva kana kuti murwizi muya muya anotsvedza achidonhera murwizi. For example, mbuya vangu inini takauraya nambuya vangu vana 2 vanga vaenda kunogeza kurwizi. Saka one wachona akawira mumvura akati ah rege ndi umwe wachona bva amhanya kuti rege ndidhonze umwe wachona vaatotadza kubuda vese bva vawira vatongofa. Saka nyama yacho muzogwana tani? Saka nyama iyi kana munhu afa munozosheyana sei? Taitopiwa ndikati yaitochekwa yakawanda yaitoiswa mutswanda. Munhu otonzi tora mai vachona ngavatore banda uko umwe ngaatorewo musoro achinzi nhengo yachona iyo totorwa itotanga kushandiswa segondwa ndo inenge yakushandiswa nevaroyi vaya vaya kupomba pausiku. Zvakanaka. Apa. Apa muzukuru. Imwe nyama nani mumve tifuna kupfumura tofiti lero. Nyararai munzwe nhasi ndida kufumura nyaya yehuroyi. Mbafumura machipo pano. Nekuti ndinofumura. Zvimari. Ndakasafumura hazvipere. Apa iwewe. Apa muzukuru. Machita nkhani yakuuraya. Maita nyaya yekuuraya. Muchidya nyama dzavantu. Muchidya nyama yevanhu. Ko kana makupita kumazi mupita tani. Ko kana makuenda kumvura munofamba sei? Tatoti kana takuenda kumvura ndaitomuka zvazvaspiritual zvekuti ndotaura mazwi aya handiti kwakumuka kudai kamweya kuchitoona kutoti ndatobuda pana pandakuenda mutumbi wotousiya wakarara uko kwaunenge uri kwakutobuda ndotoenda mhepo kana kuri kutogarira dingi zambia ratakapiwa rekuti unogarira wotobhururuka wotoenda kana uri wekutomuka wotonoridza bhero wangobva wouya motoita meeting yenyu mototanga matoita ukombo hakuna kwekuti ndibaba ava ndiamai maitongosanganiswa mese imo mukati imomo mapedza mumwe wotonzi endai makadai famba makadai vamwe modai vamwe modai modzoka futi pasame place zvichingodaro. Ko nkhani yamaaccident yamabhazi iye? Ko nyaya yematsaona yekukonzeresa tsaona mumugwagwa Muchidatani. munozvifambisa sei? Mufuna muropa kani? Nekuti imi mune muchida ropa. Nhau yemaaccident vamwe vaito ndingati ini hangu ndandisati ndasvika hangu pamaaccident but taitonzi unopinda mumota ari kudriver steering uya kana ari driver uya osvika ogara paari hachatokwanisi kudriver mota mota yatokuduka uko. Mashaya mubvunzo here? Ndimi ka munoti kana tiri koko ye wasiya mubvunzo yakati yakati uyu ka uyu mubvunzeiwo takanyarara nhasi. Mubvunzo kuti saka pato nemutungamiri here kana kuti president kana ani wani bato iro. Asi wapinda mai manje? Oh. Ndosaka kana titi pindai zvekutanga mune muri panze. Kana kuti president vauya zvako nenyaya yakanaka. Varinge varipo. Isusu wedu aitotungamirira kumasowe anga ari hatimandi aiwa head. Hapana munhu anoramba kana nhasi akatouya live kuya kuzonoka kuti ndiri kuda kurara newe waingomupa zvaro. Ndinoda kuda Right, kuti muchichenjedza isusu varume toziva sei kuti uyu satanist because iwe wakuziva kuti maki yakadai iyi satanist uyu akaita sei sada kuti tiudze isusu kuti takazosangana nawo muroad toziva kuti ah, iyi ndochaibatirwa yaya narumbi yaya. Mati muda kuchenjedzwa satanism. Chekutanga Nyamana yubvewe. Vanhu vanhurume munonetsa neruchivo. Chekutanga usachiva. Chepiri vanhu ndingati masatanist ariko vanozvimaure vanozvita manjuzu vanoda zvakangodaro daro vekuti ukarara naye iwewe hauchazombofa futi wakabereka mwana kana kuti kudii zvinotokunetsa upenyu hwake hwese because anobva atora mbeu yako yechirume obva atoenda nawo otonopiwa mari. Saka sei? Kuvaona munoona nekunaka vamwe vachona vanotokuteya iwe unogona kutadza kuzviona. Kubvudzi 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 vanofarirawo nzwara dzakareba vanoda kuzviita zvimaartificial chakutera izvi zviriko mazuva. Kubvudzi vamwe vachona vanofanira kutinda bvudzi. Kune macolors akasiyana siyana ariko blue kana kurukwa red chichi unongorukwa chinhu chausingazive kuti color inorevei wongotora wongoisa musoro mako. Ko mangwana ukazonyengwa nengochana handi unenge wamushedza kuti uve necolor iri musoro mako. Saka kune macolors akaita sana green, red, blue, royal blue, macolors akawanda mamwe aukuona kuti munhu unotarisa munhu nekuti waona zvaakaiswa musoro kuti munhu akamira sei Haana chaari kuziva. Iye ari kungoti istyle. Zvimwe zvinhu zvamunoti istyle haisi style. Musakope zvinhu zvamusingazivi, musatore macultures ezvinhu zvamusingazivi kuti zvakadii. Satanism inoti catch them young, bata vana vechidiki because ndo vanoda zvinhu. Kana munhu mukuru chaiwa madhara amazuva akudawo zvinhu futi. Kana munhu mukuru chaichai anotodawo zvinhu. Saka vanoti catch them young. Pavanenge vana vechidiki vaya vekusatanism, kune vanototrainwa vana vadiki vanotoendawo kumadhara, kwozoita vana vadiki vanotoendawo kumambuya, kwozoitawo vana vadiki vari kukopa nhau dziriko dzehungochani. Saka iwewe kuti usapindane netsaona iyi, haikona kungochiva zvinhu, haikona kungotora chunhu, ingogutsikana nezvauinazvo. Handiti. Rumbi, mira, mira. Une maki iri pamhanza here? Kukuvara ku Hanzi une maki here iri pamhanza? Ine chekuita here nesatanism? Ine chekuita here satanist? Ungatsanangura kuti basa rayo nderei uye yakauya sei? Hanzi tsanangura kuti basa rayo ndeyei. Basa rayo ndekutoti ndikasangana nevamwe ka anotondiziva fanika sei maki iyi akangofanana netatu, handiti? Ukaiswa tatu umwe munhu anotongouya ukumhoresa kuti aeskani because mawirirano mune munembo, munembo wakafanana, ndo inonzi munembo yachona. Saka tisangoiswe iswe zvinhu zvatisingazivi kuti zvinorevei. Fanika semakiyo inotonditambudza kupedza, iri kutondirwadza kuti okumana chivanga icho chinopera sei kumeso kwangu. Ndo vanga rekutoti ndikatosvika pane vanhu, vanhu vanotoziva kuti musatanist vanotoona nechivanga izvo. Wakauraya vanhu vangani? Uye ukama wako wakauraya vatorwa, wakauraya vanhu vangani? Uye ukama wako wakauraya Vatorwa. Uyewe chete iwe. Inini vatorwa ndingati vanhu two. Uye ukama wako? Veukama handina veukama vakawanda. Ndikati veukama vazhinji vachona vatoriwo masatanist. Zvakabva kudzinza, hazvina kungotangira pamuprofita. Ndakazvipiwo nambuya, ana baba, ana tete vakatopururudzirwa vakati aiwa, izvi ndo zvatiri zvatiri kuda. Mwana yeye akambenga atorwa akatatadza kumushandisa, saka apa zvanatsoita chaizvo. Iwe chireva timve musikana. Zvanzi chitaurai tinzwe amai mashoko enyu. Pale takudzipa ka. Nekuti mamune kubvunza kwakamuinako. Ndandoda kutsanangura pamusoro penhau yanga ichitaurwa kuti vapostori munomboti izvi hazviko. Iniwo ndandoda kupupura upenyu hwangu. Ndingangoti ndichiberekwa ndakaberekerwa mucheche yekwaMugodhi, ndichiroorwa ndakanoroorwa kuMasowe, asi ndakazoona nhamo yakakura pamberi peupenyu hwangu ndaa mukadzi mukuru. Ndopandakanyatsoona kurema kwenyaya. Ndaroorwa inini, ndapinda mumusha mevarume vangu, ndakanosangana nechallenge yakandirwadza zvakanyanya. Ndakatanga kurwara ndatorwa kumusha kwevarume wangu. Amwene wangu vaigara kuMhondoro paNyamweda apo mubhuku rekwaNevanji. Ndakarwara, ndarwara, zvandaitaura nezvandaiita ndakanga ndisingazvizive kuti ndiri kutaura kuti kudii. Saka tazogara, ndakazoudzwa nevanhu kuti no, amai ava panguva yavanga vachirwara vanga vachitaura zvokuti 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 pane munhu anonzi Kamudzandu. Munhu iyeyo ndiani? Ndichibva ndazobvunzwa, ndikati Kamudzandu ndisekuru vangu. Zvikanzi right, pane munhu akanoita uchenjeri akanoshandisa zita rasekuru venyu. Amai, dambudziko riri pamuri rakanoti kurei. Nekuti ini kutaura kwandaiita, ndakanotaura ndichinoti zidya vanhu. Ndataura kuti zidya vanhu, mangwana acho kuseni ndaa ndakazvitakura ndiine pamiri, ndakaenda ku ndakanzi naamwene wangu enda kuchigayo kwaDhidha kana kuti paMonera, vanoziva kwaNyamweda. Ndichibva ndati kune murume wangu handei, asi murume wangu akaramba akati kwete, inini handiite sei, handisi kuenda nokuti iwe wakati unoda njiva stereki. Pane njiva yavakangotanga kungoteerana nayo tichangobva pamba, zvikanzi imi michifanotungamirai. It was 1982 nhau yandiri kutaurai, ndakanga ndiine 16 years. Takatorana tiri vana vechikoro, tiri vana vadiki zvakanyanya. Saka ndabva ndangotorana nemuzukuru wavainzi Wilbert, akazoshayika zvake amurume mukuru. Ndibva taenda kuchigayo, ivo havangateere. Tanosvika kuchigayo kuya kuya, takanosvika patownship paine masoja vachitsvaga madissidents. Zera remurume wangu ndo mazera akanga achidiwa panguva iyoyo. Vakabatwa, vakarohwa, vazhinji vacho vamwe vakafa, vamwe vakaremara panguva iyoyo. Saka ndakabva ndatanga kufunga ndikati, hope dziye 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 dzandarota kuti zidya vanhu apa, hana yangu ndandichinzwa kuda kuti dai ndaenda nemurume wangu, zviya zvinoita munhu ane pamiri zviya zviya, kuti ko vari kumbosarirei zviye zvekuti handisi kuda kusiyana nechii nemurume wangu. Ndikati, ah, ndo zvinhu zvazvichazouraya murume wangu kaizvi. Tanosvika kumba, ndibva ndasvika kuna amwene wangu ndikati, ah, imi hope dziye dziye dzandandichitaura dziya dziya zvandanoona kwadhidha zvakaoma. Ndichibva ndavatsanangurira, ivo vakazozvinzwa nevanhu kuti, ah, kwadhidha kwaMonera kwarohwa vanhu 1982. Ndiine pamiri pemwana wangu, ndiine 16 years, ndakamusungunuka first born yangu aine 16 years, ari kutaurwa kunzi Admire nemusikana uyu, right? Admire wewe mwana wako wewe? Admire mwana wangu, ifirst born yangu inini, right? Ndiri kuedza kutsanangura usatanism kwahwakabvira, right? Inini pachezvangu ndavatsanangurira kudaro. Tagara tagara, murume wangu akazowanawo basa, bva tagara pai muMarondera. Tagara muMarondera, takatanga kuenda kuchechi. Amwana wangu aipinda Johani Masowe weChishanu. Ini ndikati handichadzokera kwamugodhi, ndakunamatowo Chishanu. Ndakanga ndisingafungira kuti ndinozoenda pamberi peusu hwen'anga. Ndaingoona kunge mahumbwe, kunge zvii, kunge zvinhu zvisingadi, zvisingabatsire. Tagara tagara, tanamata tanamata, baba wekwangu munhu akanga achibatsira vanhu zvakanyanya panzvimbo yataigara. Amai veuyu, kuti ndizivane navo inini, vakanga vakutorerwa imba nemurume, ndobva vaudzwawo newemuroja wavo vaigara naye kuti, imimi murume wenyu akandai kuUK, muda kutorerwa imba, pane baba vatinonamata navo, asi baba ivo vanobatsira, handei, imba yenyu munoidzoserwa. Amai veuyu vachibva vaitirwa munamato, zvikanzi, amai, handisi kuona mhosva pamberi pousu hwenyu, regai ndikuitirei minamato. Zvikanzi, handigone kuvakunda nekuti vanhu vekuUK. Zvikanzi, aiwa, soja renyu richakumiririrai ndiMwari. Amai vachibva vaitirwa minamato, imba iyo zvechokwadi vakaihwina. Mwana wavo vakaita nemurume iyeye akaenda kuUK ndiyeyu chete uyu one. Baba yavo vanga vaine mumwe mukadzi avakazoita naye mwana, vakaita vana vakomana vaviri, asi amai avo vakahwina imba nekuti munhu ndiye akanga amirizika pakuvakwa kwemba ipi, kwemba iyoyo. Saka taingogarisana zviye zveushamwari hwokungowirirana maererano neupenyu hwedu nemabatsirirwo akanga aitwa amai ava, ndisina kuziva kuti kuseri uku kune chimwe chinhu chihombe chakanga chakanokura. Saka nhau yakazoitika ndeyekuti mugore ra2016 murume wangu akaenda kunorapwa kuSouth Africa. Vaiita ronda pagumbo, pachiziso. Vaiti vakaita ronda apa, ropora, raita 9 months, ropora, roita uku, roita 9 months, ropora, vachingochinjana, vachingodaro kusvika vana vesangano vakati, ah, baba, nemabatsiriro amunotiita isusu hatingakuregererei, uyai kuSouth Africa tikubatsirei. Ndobva vatenga tiketi. Pavakatenga tiketi mangwana acho vachiti vari kuenda, ndakarota hope. Ndakarota iye mwana anonzi Admire uyu achipembera, zvichinzi baba vashaika. Ini ndiri murori, titange takwira lift rekuvaperekedza kuti vaende kuRoodepoort. Saka ndakangopepuka ndichiti, ah, imi musaende. Zvikanzi, zvaita sei? Ndikati, hope dzandarota dzinotyisa. Mbva ndavataurira hope dziya dziya. Zvikanzi, a, ihope. Moziva zviye zvimwe zvokuti mukadzi nemurume pane kakungoshorana kwamunoita. Baba vachibva vakwira, vachibva vaenda. Tagara mazuva mashoma shoma, pasina svondo, pane murota akauya kumasowe. Zvikanzi, baba ndavarota vachinzi vaenda kunorapwa kuSouth Africa, asi vadzoka raabox. Asi kundiso yedu tanzi tiite minamato, hatidye kubva kusini kusvika kumanheru, tozodya kumanheru. Ngatitsanyei, taona baba ava vatadza kudzoka, asi vaisirwa poison mukapu. Ini handiramboziva kuti poison ingabve kunani, kuti nditi kumuroora ndandisina gadzo naye, kana kuna baba tatisina gadzo rekuti tinonetsana nemuroora kana nemwana. Tinongoti hameno, ngatibatei munamato. Ndobva taita saizvozvo. Taita saizvozvo, kwakwaita mwedzi inokwana kuita mina baba vachirapwa nadoctor vakanga vaendera uya uya. Baba vanoti vaenda kunodhireswa gumbo ravo pasvondo pega pega, vaidhireswa kamwe chete. Vaenda kunodhireswa gumbo ravo, mwana akanyengera baba girlfriend yanesi. Zvikanzi, baba, nesi Eh, ava vari kukudai, vari kuti vanoda murume wekuZimbabwe. Varume vekuZimbabwe munochengeta, ende marriage yenyu inogara kupfuura vanhu vemunomu. Isusu ari kuti iwo havachengetani. Saka ndandati baba wangu eh, ndifama, vane mombe, ende zveshuwa mombe takanga tiinadzo. Saka imimi itai sei? Eh, wiriranai. Ndaramba ati, ah, handi uri kuzviona ndiri kurwara, handina maitiro andinogona kuita kuti ndingafare ndakaita neurwere hwandinawo. Vanga vane mangirikini, zvimatsvimbo zviya zvekufamba nazvo, zvimaklasi zviya zviya. Hanzi tabuda imomo, ndibva ndamuti, ah, vasati vabuda zvikanzi ndipowo foni nhamba dzako. Vachibva wapuwa foni nhamba dzemukadzi uya uyu, ndobva vachengeta nhamba dziya dziya. Vamurodhi vakati, ko iwe chii? Zvikanzi, haa iwe, imi mudhara, haa ndezvechirume he chichichi. Baba vaya vakaenda vakanozotaurira shamwari yaAdmire, zvika ndozvandaitwa naAdmire. Murume uya ainzi Andrew, arikugara kuSouth, sene miyaka handiizivi, asi aiva mupostori wemusangano ravainamata muSharpview. Vazhinji vanoiziva nhau yandiri kutaurai. Asi nhasi mwana andiri kuti Admire uyo ari kutaurwa nemusikana uyu kuti satanism, ari kuiramba nhau iyoyo. Ari kutoti aiwa, amai ndovaroyi, havaite vaya vaya, havadi varoora, vakazodai vakazodai. Saka akazotsiurwa neshamwari yacho yenzi Andrew, zvikanzi, iwewe chii chauri kuita kuna mudhara uyu? Murume wangu, kutaura chokwadi, tichidanana kana kuti tichigara tese kubva paudiki hwedu, inini murume wangu anga ari wa63, inini ndiri wa66. Chipo chekuti tatiri vateedzani, takaita vana vatatu, tichinzi vana vane vana vavo. Handina girlfriend one yandakaona muupenyu. Hamenowo Mwari zvaanga akangotiita kutisanganisa kuti ndigare nechi nemurume akadaro. Ininiwo zvakare muupenyu hwangu ndakangozivawo futi zvakare murume chi mumwe chete. Saka baba vaya vakashushikana nezvavakaitwa nemwana, kuti inini nditsvagirwe girlfriend nemwana, ende ndigonzi makafoshererwa naamai ava sei? Amai vacho ndina amai vake, inini ndiye mwana wangu wekutanga kutondibvisa umhandara, kunzi mubvana kwashirihura ane mwana, ndiye mwana akandiita izvozvo. Asiri mwana wemurume, mwana wangu inini, kwete mwana wemunin'ina. Ende nanhasi akamira, kana mukamunzwa achitaura pasilai media munoti ya tamuona mukono wemurume. Kwandiri ari kutoti amai vari kuita madhirama. Kuuya panapa harusi rugare, asi kurwadziwa, ende handina pandichapima. Kana Mwari achindiyamura ndiri pan'anga kuti nhau iyoyo ibude chokwadi, kana ndiri muroyi ngaibude. Handina murume wandinoziva muupenyu, one two, handina guva riri kutaurwa seriri kutaurwa nemwana uyu. Ndakarwadziwa pakafa Edbo 2019. 2019 ndakazoita kudaidzirwa kunzi, amai, uyai muone zvaita mwana wenyu. Ini ndakafunga kuti kurwara. Ndichisvika ndakasvika mwana akaoma. Ko chii? Zvikanzi anga achingoti tidaidzirewo mama nadhedhi, asi hatina kusvika kukwanisa kudii kutaura naye. Right, before mwana uyu asati afa. Imba pang'ono iwe. Muzukuru. Makambaya tani? Makamuuraya sei mwana uyu? Zvawakachiita iwewe. Zvawakaita iwewe. Uyo adazosvika ona cha. Ah, nekuti akazosvika ukaona la chachitu. Takatorangana naAdmire achitoti, "Ah, iri rombe rekumba kwedu iri." Ha, achitoti zvonzvo toda kutomutsa chikwambo, plus anondichallenja zvezvekuti anga asina kana chaaipa amai vake kana kutumira. Saka munhu aibvunza kuti, ko muri kuiteiko muchitadza kuonawo vabereki? Saka uyu zvakamubhowa kuti iwewe uda kupfeka bhachi rekuita mukoma, iwewe baba mumusha. Saka akabva atoti, muri kuiwana benzi iri kureva papicture, ari kutofa nhasi munhu iyeye. Vataenda pasi pemvura kuna Queen Shiba, vavatipa. Queen Shiba ukuponi? KwaKing kwacho ndekupi? Pasi pemvura kuBermuda Triangle. Ndikuponi koko? KuTriangle. Pasi pemvura, pasi pemvura. Kunyanza dzinoenda ndege dzakawanda dzinozongotsakatika. Kusingawanikwe chinhu kuyakwe, ndokunogara, ndopane muzinda wesatanism. Mvuto chitoyanzi mvuto. Nzvimbo yacho inonzi chii? Bermuda Triangle. Inoreva machita tani wenyamara. Vataenda pasi pemvura paya paya, vatapiwa nyengerekezi yandakapiwa. Tatitori fo, takati iye mukadzi waAdmire naAdmire neni, ataenda pasi pemvura kuyake. Patasvika patapiwa nyanga yatakapiwa yekumubaya nayo, patapiwa nyengerekezi yekuzochingidzira ropa kuti timwe ropa rachona. Saka tabva ikoko, bva tatouya tori makuseni, kutouya mumhepo zviya zvatakatopfeka magemenzi edu esatanism aya. Vatatouya, vatasvika mumba make, vatasvikopinda mumba make achitobika, achitobikira vana vegirlfriend yake chikafu. Tapinda muya muya, handi tichibaya, ndamubaya nenyanga musana apa. Ndamubaya, handina kunyatsobaya zvaida, vatanga kuchema kuti yowe. Zvikanzi, hauna kunyatsobaya baya munhu. Pandamubaya munhu uya bva afa, bva atodonha, patatotingidzira doo pazvo kumadhokta akawanikwa asina ropa. Ngoni nyamara ndobva dani musikana. Ndobva zvafamba sei, amai? Poda tanizoona muntu. Garai henyu pasi, amai. Makashedzwa muchiona Garai mwana pasi. afa? Garai pasi. Pandakashedzwa ndichiona mwana afa, ukarohwa pakuru haucheme, haubude musodzi. Ukaona uchibuda musodzi, hauna zvaunenge waitwa. Ndakangovhunza ndikati, "Edmo, ndofiro yawada here iyi, uchindisiyira nherera dziri kumba?" Edmo, mukadzi wake mukuru anga ane makore 2 asiyana naye. Akangorambana nemukadzi zvisinganzwisisike. Mukadzi akangonoripota kuvabereki vake kuti, "Baba, handisi kuchengetwa zvakanaka naEdmo." Baba ivavo vakauya vakarova Edmo. Pavaida kunomutswanya nechidhina, amai vemusikana uyu ndovakazogama chidhina ichocho, chihalf brick. So zvikanzi, "Ko baba, zvamava kundiurayira munhu pamba panapa?" Edmo ailoja pamba paamai ivavo. Saka baba vaibva vangosvotwa, ndobva vatora mwana wavo, ndobva vatuta zvinhu. Ini ndichisvika, ndakatosvika vachitotuta zvinhu vachiisa mumotikari. Baba ivo vanonzi ane mutenzi, vanogara mumakari mumarondera imomomo, vanoita zvekueducation, education uko. Ndikati, "Ko chii chaitika? Kwenga makauya kumba manheru mukati mwana wangu ari kunetswa nemwana wenyu. Baba vakakuudzai kuti nhau iripo, inhau iri kuda ana atete. Tsvagai tete vauya vagadzirisa." Dakubva pana filiseni mashi. Ndida kunzwa kuti paakafa, Wakafika kumona alitani muna pashiyo? Makasvika makamuona akaita sei mwana iyeyo? Mwana iyeyo ndakasvika ndakamuona akarara akadai. Apa pake apa panga paine chironda. Akangorara pasi, turopa twanga turimo. Kana kuti pafa munhu, ah, hapana, hapana ropa nifilitira. Wakaona paingoita kunge panhu pangozorwa kobhura pa pasina ropa. Paifanirwa kuzara ropa zviye zvokuratidza kuti munhu aita sei, afa panapa. Saka ndakaona mapurisa aungana sekuwanda kwakaita vanhu vari panapa, vemanext door, chii, zvinzi ndo amai vacho vauya, chichii. Ndakarwadziwa zvakanyanya kuti, "Ah, wo Admire paaitaura kuti mwana uyu ngaaripfeke tione bhachi reudangwe, ndo zvaaita izvi." Baba pandanda kutsanangura paya pekuti kuSouth Africa, baba vakazobva kuSouth Africa, nguva yavo isina kupera, isina kukwana yekurapwa, ndobva vadzoka vakanotora musikana uyu. Vakamufonera zvikanzi, "Ndiuya undiperekedze kumba." Uyu anga ariko kuSouth Africa. Ndobva baba vadzoka. Vauya kudaro, baba vanditsanangurira nyaya. Ndakazobata foni ndikati, "Admire, ndoda kutaura newe mese nemukadzi wako. Isa foni paloud." Ndobva isa foni paloud. Ndikati, "Admire, wakaita basa wakachengeta baba. Muroora, wakaita basa wakachengeta baba. Asi makazopfuurira bhodha sei? Makatsvagira baba girlfriend. Iwe mukadzi ukatsvagira futi baba chi girlfriend. Unhu hwerudzii hwamakaita?" Ndobva vatanga kupindura zvavaida, chichi. Ndobva vabloka mafoni, foni yangu nefoni yababa. Ndobva tazoenda kune mukomana wokufa uyu, tikati, "Iwewe ndozvaita mukoma wani, mukoma wako, topaita sei?" Zvikanzi, "Chiregai nditaure naye, ndiite kunge ndiri kumba kwangu, imimi mochinyarara." Ndakatadza kuzvibata maererano nemashoko akanga akutaurwa naAdmire. Zimudhara iro rakafoshorerwa. Wakambomuona upi munhu wemurume anotadza kuita girlfriend ye chichichi? Ende inyaya dzevarume, dai vasina kutaura kuna amai. Iye zvino zvakutiparamurira dzimwe nyaya dzatisingagone kuita. Bwino nyamara iwe. Muzukuru. Ungona rumanga asi kuAfrica do Sul? Wakwana varume angani kuSouth Africa? Ndandine two. Wakuyamba? Wekutanga? Wekutanga aive mudare weaizikanwa nevanhu kuno. Wepiri ndiye Admire wandakachata naye pasi pemvura. Mudapeta pasi pamasi ada kuchatisa wacho mbani? Akakuchatisai ndiani? Takatoshatiswa naQueen Shidba nemamwe maqueen akatowanda epasi pemvura. Chitonzi takatopomba, vanhu vakatotarisa, zvotonzi itai ukurweta. Takatariswa, patabatanidzwa, takati inonzi bond yaya inonzi blood covenant, yekutoti inini pana Admire ndo pandinenge ndiri. Saka takabuda takaita tiri nyoka two, handiti nyoka ine musoro miiri but ine muswe one. Ndokuita kwato, ndokushatiswa kwatakaita. Reva tibvewe. Taurai tinzwa, mai. Right, nhau yangu ya tamira takadaro. Ndopandakazofunga kuti o panapa zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Pfungwa dzangu ndekuti moziva munhu ukanyanya kugumbuka unoita kunge munhu uye asisina kunyatsoita mushe. Ndakanobvuta foni kumukomana wekuzofa uyu. Ndobva ndati, "Naiwa Admire, uri kutaura kuti hausisiri mwana wangu here? Uyu ndiye adangwe rangu." Zvikanzi, "Nemuromo iwoyo chete wamataura, ngaaripfeke bhachi reudangwe." Saka ndakabva ndazvifunga pandakaona bhodhi iya, ndikati, "Ah, saka zvitori nerufu izvi zvi ndo maitikirazvo." Ndopandakatanga kuziva kuti Admire amusatanist. Saka handina kugona kurambana nazvo. Tiri panhamo yemwana iyeyo, akatanga kufaya mameseji, zvikanzi ndimi mamuuraya. Ende achitaura kuti takarambanisa Edmore nemukadzi wake. Inini mukadzi waEdmore nanhasi ndinowirirana naye nevana vake, ndichiri kuchengeta vana vemuroora. Handina bakatikwa naye kana even mukadzi wake waAdmire akandipa mwana aine 9 years, akazomuba ane 4 years, aziva kuti aita nhau dzake, achagona kuuya kwandiri aine 9 months dzekubarwa. Uyuyu angopfuura pane uyu mbichano. Ndikachengeta mwana wake. Mwana wake anonzi Abi, zita rangu inini. Dai ndakanga ndiri munhu akaipa, vaipa here zita kwa kune munhu avanoziva kuti anoroya, anodya? Iye zvino vaakundifambisa nekudaro nekuti ndaenda kumedia. Vaenderei kumedia? Amaiwa vanoroya, havana kukwana, havana kudai. Bwino, iwe musikana. Musikana. Lero. Nhasi. Uchati tani nemafara kudya kwanachiita murapasha. Uchati kudii nekudya kwaukaita uyo mukomana uyo akafa? Mwana wauyu. Mwana waamai ava. Unoti chine mafara yako? Unoti kudii nemashoko ako? Ndinoti ndakatadza zvisingaiti pamberi paMwari. Reva pomwe. Dzokorora zvekare, simudza voice. Ndinoti ndakatadza zvisingaiti kuna amai ava. Ndofanirwa kuvagezesa maoko padzimwe mhosva dzavanonenererwa dzavasina kuita. Uye ndinototi dai ndaita zviri kudiwa nemufi wandakatadzira, kuita zvese zvaanoda. Uye ndinoti hama dzangu dziripowo ngozi. Iwe mafara kureva namusikana. Mashoko amai akutaurwa nemusikana munoagamuchira here? Munoti kudii? Akureva akatimusonesa. Matauriro ake ari kuita, ari kutaura zviri kumunetsa. Mashoko ake ndinoagamuchira uye ndakaagamuchira nekuti akakwanisa kuuya kuzotaura saizvozvo. Mwana wangu andakabereka mwedzi mupfumbamwe chaiye akatadza kuzviita, ndosaka maona ndauya naye pano. Dai ndanga ndisina kuzvigamuchira, ndingadai ndisina kutombobvuma kuti ndiuye naye pano. Ndakazvitambira no ndakaona kuti mwana anokwanisa kuzvininipisa. Inini ndakabara mhuka kana kuti Judha wangu mwana haite sezvinoita mwana uyu. Dai ndandiine mwana akadaiwo, zvinhu zvedu zvaifamba zvakanaka. Admire haatendi, hameno kuti ndo satanism yacho here kana ndokuipa kwacho. Haatendi. Muipi mwana. Kana ana sekuru ava vanoti vanozvigona, haini ndikaona mazvigona chokwadi, hameno kuti ndichaombera kangani. Iwe, tatanisa vanhu vakawandisa pane zvimare. Hanzi ndashedza muzukuru, vanhu vakawandisa pano, zvinopera. Mufuna kupana Admire wacho, ndikumufuna. Admire ndikumuda pano. Iye anoti ndiri murume mukuru. Ati akomana basi. Zvanzi tichasangana. Iwe, ava kuda kuti akutsudzura. Ava vari kutaura kuti vakusunungura. Asi nkhani yamufi manje. Asi pamufi apo. Uchachita tani? Uchaita sei? Ini ndinongoita zvaari kuda. Kana nhasi akanditi enda unotaura pakati, ndakasununguka. Ndanditori nerwendo rwekutoenda kumhuri yacho nayese vese vakaungana, ndosvika ndotaura. Handiti ndakatadzira munhu asingaurawi? Ndakauraya munhu asingaurawi, kutaura chokwadi. Iwe ukumva uko, ukumva zvikureva mwanzako? Mukunzwa here zviri kutaurwa nevamwe? Zvokurodza pomwe hanzi. Korora zvekare. Inini ndinoti kumufi wandakatadzira, ndakamutadzira zveshuwa pamberi paMwari. Ndinoita zvese zvaanoda. Kana nhasi akanditi famba uende kwakati unotaura nyaya yangu, ita zvakati zvandisina kuita mukati mokurarama kwake, haana ndikati anga ari suppose kuti munhu waMwari achaita basa raMwari. Neniwo ndinotodawo kutozadzikisawo zvaaida, zvishuwo zvake zvepasi pezuva achiri mupenyu. Iwe ukumva mafara? Zvanzi makateerera here mashoko aya? Wakaona n'anga ichikuudza kuti baya musoro wamuntu tichiita kobiri time makebichi, siyana nen'anga iyoyo. Zvanzi wakaona n'anga inokuudza kuti iyoyo kana uchida mari enda unouraya munhu, utore musoro wemunhu, n'anga iyoyo haina kunaka, haina kuchena, siyana nazvo. Imangise. Isungise kuti ndo zvandaudzwa. Mukumvesese mwe? Mukunzwa here vazukuru? Ndati dani pomwe? Ndati kudii mashoko angu andataura? Wakaona nyabeza chikuudza kuti gwata kakumwe kamuntu bwana nawe uchita kobiri, mangisa muntu yeye. Wakaona n'anga inotaura kuti dambura chigunwe chemunhu uye nacho pano kuti iwe ukwanise kuita mari, sungisa munhu iyeyo. Kana uchinyaramba kumusungisa, ndiuzepo, ndifonerepo pano. Hanzi kana sekuru, kana uchinyara kusungisa munhu akadaro, unouya pano otaura nyaya idzodzo. Umangise. Sekuru wamusungisa munhu iyeyo. Umbezesa? Wazvinzwa muzukuru? Yangana problema na msikana. Tarisai dambudziko rasangana nemusikana uyu. Iwe. Muzukuru. Ifefe apa mamuna kulola kumfuna one. Zvanzi izvezvi muzukuru ndine kubvunza kushoma shoma kuti izvezvi unodawo imba here? Hongu ndinoida imba. Ndikutsvagira mamuna? Ndikutsvagire murume here uwanikwe? Watani? Vati kudii? Uyali apo murapasho. Ndiyo kumfuna. Ndakutsvagira ari papa muzukuru wangu. Ah, mukamurapa semuntu. Ukusha kujewa. Iwe. Muzukuru. Iwe utifuna kumvara nkani. Zvanzi iwe atida kuti isusu tipedze nyaya iyi. Unoudza tani vantu kuti zvakakunakirambo. Zvanzi ndoda kuti utaure mashoko mashoma shoma uchizivisa vanhu. Satani dakira chakuti Uchitaura kuti satanizimu yakashatira zvakati. Watakateise fefe vantu vatsamange. Unofanira kuzivisa ruzhinji woziva. Kuti danaka one. Kuti yakanaka here vasati vapinda mune izvozvo. Kune vamwe mbakufuna kuipinda. Wozi kune vamwe moyo yavo ikuda kwangu aripo. Watapasiwa na Zimu. Wandakapiwa nevadzimu. Kwetembo zvakuchitambo. Kwete zvemasaramusi. Vamwe here vambo kuti apa pamwe Rosi pamwe chani. Vamwe aitaura taiwa Rosi uyo. Rosi muzukuru wanga. Rosi muzukuru wangu ndikutomubatsira. Kwete mpano kuti mpepo ile kuti ufunatana na Rosi. Kwete kuti aura kuti anzi Rosi angazova mudzimai wangu. Nata. Izvozvo kwete. Kumvesana? Mazvinzwa vazukuru. Kana wabwera pano kuti ukatonyara nyara kuti andikaone Kana nyebesi ule. wauya pano uchida kuedza mashiripiti ako. Ukuzvifonera weka. Zvanzi uri kuzvifonera wega unorovera. Wazvinzwa muzukuru. Uchitamba halo. Uchiita halo. Uchitawira weka. Uchizvidaira zvekare wega. Bwera bwino bwino tikuthandize ntchito yemale. Kana wauya pano uya nechinangwa chekubatsirwa. Kwete kupfeka zvinhu zvapesa. Kwete kupfeka zvisina nebasa rose muchipinda kudaro. Ukuchifonera weka. Unenge uchizvinetsa muzukuru. Uyu musikana ukona fumukadzi. Zvanzi tarisai musikana ari kuturikira uyu. Imwe pomwewe. Nemumwe ari papa uyu. Ufuna kudai mumwe kuti ati ndakangamwa chani chani. Wakada kutaura kuti aiwa sekuru ndakanganwa zvakati. Anguzochoka panje. Ndo basa remuzukuru anokudzinga panze. Bwera kushandiriwe basi utsudzi uende Uya kuipa. ubatsirwe chete zvinhu zvako zviite. Iwe. Muzukuru. Wadani. Wati kudii nenyaya iyi? Taurira vanhu kuti zvakanakirei zvakashatirei. Wewe ruzhinji reZimbabwepo. Siya mashoko Yefondo kuruzhinji. ngorokoni. Bwera. Bwera. Ndakuikira mukasi. Arukoni. Umwe. Kana kufumirai. Kana pafupi. Iwe umwe unoenda kuboni wewe. Wati dani musikana? Hanzi wati kudii musikana? Ndati satanism yakaipa. Ukuti owe pomwe chani. Watani? Unoshandiswa ndikati kuda mari unoiripa neropa revanhu zvinhu zvinorwadza kuti upenyu hwemumwe munhu hudeuke iwe uwane mari. Kune vari kutozviita zvekutoti mumwe munhu anotofira mari yako yemumba mako. Uye satanism yakaipira kuti hauzombofa futi wakawirirana nevanhu kana kusangana nevanhu vanonamata chaizvo chaizvo hamungofe makawirirana nesatanism. Uye chakaipira satanism hauzombofi wakaita munhu ari unenge wakuita zvinhu chishamiso chaicho kuvanhu vekutoti vanhu vanotokutya kana kutotadza kana kutaura newe chaiko chaiko nesatanism iyoyi. Vedu satanism yakaipa. Tarisai pandiri inini ndakakanganisa munhu asingaurawe, ndakauraya munhu asingaurawe, ndakabata zvinhu zvisingaiti zvekuti nhasi uno zvakunditambudza. Handichagoni kana kuita sezvinoitawo vamwe vana kana kusununguka. Ndatova musungwa wesatanism kana kugara chaiko chaiko unenge uchingonzwa kuti shavi rangu dai raenda kumba kwakati, radeketerwa raenda kumba kwakati. Every day uchigara uchikungunokera kuti veduwe ndazoshungurudzwa nemwana wedu. Hazvina kunaka, zvinhu zvinorwadza veduwe kuti dai ndaitawo munhu kwayewo anokwanisawo kutaurawo nevanhu nezvakanaka. Uye chimwe chinhu musachive zvinhu zvevanhu veduwe, nyange munhu akauya nechinhu chakanaka chinenge nyange munhu akanaka zvinenge gutsikanai nezvamuinazvo izvozvo zvakakwana zvakadaro. Iwe ukufa iwe muzukuru. Hanzi kunzwa here muzukuru? Imwe muzukuru mukufa? Hanzi mazvinzwa here? Kuenda kutsvaka kaheti ka. Tikuatozotsvaka kuwedzera wedzera. Kaheti. Kaheti. Ukuona tu. Leva tipe mzukuru. Taura taura hako mzukuru wangu. Leva kune mamwe mafara. Eda kusanzako ari kunjoko. Saka unonzwa mafeelings here kuda murume? Tongotiwo zvazvingozo. Normal normal. Bueno, afana kagerwa tsitsi fefe. Manga yaona. Ipo? Sly Media TV, building bridges.